Kirisi kuda kuti bhurauni bhurauni kana kumbocheukwa ende zvakaoma mufunge. It's Chris Brown. Oh, my nigga. Oh, Breezy. Breezy. Chris Brown. O, ndakambokuudza mukomana wakusona hatiperi kuti zvekude kuigino vanhu izvi nekude kuchaja anhu makumari uchibhurutika akomana vehipi yekuhopa ava zvichazokubatawo. Chiona zvawanga woitwa nemukomana wemutsvuku uyu Kirisi. Kuda kuti bhurauni bhurauni kana kumbocheukwa ende zvakaoma mufunge. Ah, tombozvitaura vana Kirisi anofanana naJah Prayzah. Ndotokuudzai, chionai manje monyadziswa, hatombodairi kana kutombodaira kana kumbodii. Hii, asikana, I think ana Chris haatombozivi nyika inonzi Zimbabwe nemapisiro eunoita nekusona kwese kuya nemaoutfit eunonhinkira ese unosonaya. Ana Chris kumba akudarika chaiko chaiko, ende zvakaoma mufunga asikana. Hii.